Vadiwa vateereri tinokugamuchirai zvekare kune chimwe chirongwa. Tadzoka with another episode yema Secrets and Confessions. I'm going to play for you an audio that I received from Heidi. Makadi mkomanashi ndauya une confession yangu ndokumboromu Heidi chitupa changu. Ndanzwawo vamwewo vari kukonfesa pamusoro pekubvisa nhumbu kwavakaita. Ini mukomanashi ndine confession yangu but ndokumboromuchengetedze ID yangu mutochinja even nyangwe voice rangu because nyaya yangu haina kumira musha. Ini ndiri mukadzi ane makore 28 ndinogara kuno kuSouth Africa. Pandakauya kuno kumuna 2019 ndakasanganawo nomumwe murume mugore ra 2021. Ndasangana nemurume uya takafambidzana zvakanaka akati ko anoda kundiroora. Ndobva ndikati alright, hapana chakaipa because zveshuwa taidana nawo ndichiona kuti munhu unondida ine ndichimudawo. Ndakabva ndasiya basa restay in randaishanda ndikatanga kushanda stay out. Then ndichibva ndatanga kugara nemukomana uya tichigara zvakanaka. Iye achinda kubasa kwake, ini ndichinda kubasa kwangu. Then murume uyu akazongotanga kuita zvamagirlfriends from nowhere. Mumba hatichawisisani, apa tatine mari yedu yatanga tichichengeta tichitiko tozoenda kumaroro kunoroorana kupera kwegore. Tatadombosefa imwe mari tikatenga mota yedu tiri tose tichitorarama upenyu uchifamba zvakanaka, tichitotenga grocery, tichiunganidza, tichisa apo rekutoti tigotoenda naro kumaroro. Then murume wangu akabva atanga kungoita zvemagirlfriends, achauyi kumba, ava kuvata kumagirlfriends, mari haachauyi nemari kumba. Indenda yekutotora maresponsibilities ose, kubhadhara renti, kutenga chikafu nekutumira vanhu kumusha. Iye mari yake haichina zvaichashanda, unongomukira achienda kubasa. Asi sina dei rekuhura kuziva kuti nhasi murume wangu ahura here kana kuti haana. Saka tatangova vanhu vekuti tatakugara tichingonetsana. Saka one day akazoti akarara ndichibva foni yake yange yakaisiwa fingerprint lock. One day akarara ndichibva ndangotora foni yake, ndobva ndatora chigumwe chake ndobva ndaisa pafoni yake ichibva yavhura. Ndichibva ndaenda kuWhatsApp kwake ndikaona kuti aiva nevasikana 4 vaitaura navo vakasiyana, vose ivavo achidanana navo vasikana vaya. Saka zvadero ndakabva ndaverenga machats evasikana vaya. Ndobva ndaona rimwe chati reumwe musikana ravanga vakanyora ravaitaura conversation vachitaura nezvangu. Musikana wacho achitoratidza kuti vane life yavari kutoronga vari vaviri ende vanoda kuita sei, vanoda kutoroorana. But muconversation imomo maiva nezita rangu. Murume uyu achitotaura achiti mukadzi wandinaye handichatomudi, handichadi kumuroora because zvekuroora chimvana zvinonetsa vachitaura muconversation muya, kusvika mukadzi uyu asvika pakuti hazvimbonetsi iwe kana uchida kuti mukadzi uyu aende unoita sei, unondiudza ndokugadzirira mukadzi uyu anoita sei anoenda, totosara todanana hedu tozvigarira tiri vaviri toronga mhuri yedu. Saka murume wangu akabva abvunza kuti saka tinoita sei kuti aende. Zvikanzi unongotenga mutsvairo mutsva wouya nawo kwandiri. Indi ndoziva zvandichaita nemutsvairo uyo. Kana ndauita zvandauita iwe uchaenda nawo kwaari.
unobva wanomupa umudza ari mukadzi wangu ndadini ndakutengera mutsvairo. The moment anongotora mutsvairo uya achiutsvairisa mumba, achitsvairisa nemutsvairo uya mumba, marara achibuda panze, ndokutozvidzinga kwaari kudini, kwaari kuita. And then kana wadero ndokumbirwa kuti ushefe mukadzi wako. Kana wamushefa wobva watora vhudzi rake rekuzasi wouya naro. Ndinoda kuita sei? Ndoda kukugadzirira kuti ko zvinhu zvatiri kuronga zvingoendeka, iye angozvibvira oga. Ndakaverenga machatsi aya mukomanashi ndikatosvika pakutoona kuti zveshuwa vanhu ava vaitoronga life yekugara vose zvemachokwadi. Ndadero ndakabva ndangoforwarda mameseji aya kufoni kwangu, ndobva ndanyarara, handina zvandakataura. Saka takagara nemurume wangu tichingonetsana, tisingawisisani, tichingonetsana, ndichingofambawo ndichienda kuvanhu vanobetsera, vanhu vanoita zvemweya, ndichingodero because chero mumba bonde papasisina, tisingachaiti bonde, kwangovawo kungogara nje kwekungorarama. Ndobva ndasumudziwa one day kumasowe, zvikanzi ima maimi ndaona magwara, asi kugwara kwamaita kwanga kuri kugwara kwekutogadzigwa, kuroyewa chaiko, because murume wenyu ari kuti akati gumbo mumba oti gumbo panze, uye atori neumwe mudzimai waanaye wavari kutoronga upenyu vari vose. Saka ndichakubatirai muteuro kuti zvose izvozvo zviite sei, zviparare. Ndobva ndabatigwa munamato, ndobva ndanoshandisa munamato uya. Ndashandisa munamato uya, takambonzwisisana nemurume wangu about 3 months tichiwirirana. Pa 3 months idzodzo zvinhu zvazvadzoka back into track, takutotanga kuronga mune zvakanaka, takutodanana, kusvika murume wangu anditi chiita sei, chiita nhumbu, so that patinozoenda kumusha uinge uine pamuviri. Ndobva ndati hauraita zvina kuipa, ndichibva ndaregedza family planning, ndobva ndabata pamuviri. After 3 months murume wangu akatanga kudzokerana namaroi uya nemusikana wake uya, vakutodzokerana, vakutodanana. Murume akadzoka kumba, akauya akatora property yose yaiva mumba akaendesa kumusikana iyeye. Ndakasara ndiri desperate, ndiri stranded, ndisina kana pekugara mukomanashi, zvekuti ndakatozoita zvekutogwa next door. Vanhu vaiziva situation yangu vakagara neni, ndichitsvakawo basa, ndichishanda. Because time yandakaita nhumbu ndandaregedza basa because ndaiona kuti ko basa randaita rairema, apa ndinechi ndakazvitakura. Saka murume wangu akabva ati baby dini chirega zvekushanda. Ndobva ndarega, akangoti iyoyo ndinowana mari, we will manage that. Ndobva ndarega basa. Saka time yakazouya kuzotora zvunhu, ndakabva ndasara ndisina kana pekutangira. Ndakagara nevamwewo mai vepanext vakanditora vakanditsvagira basa, ndikashanda, ndichipota ndichienda kumapeace job, ndichidini ndichifamba ndichinobetsegwa. Apa iniwo ndaingovawo neshungu dzekufamba ndichibetsegwa because ndaiudziwa kunzi zvinhu zviri kuita murume wangu hakusi kuda kwake, but pane mishonga yaakashandisikwa. Saka ndaingoshandisa minamato, ndichishandisawo muteuro, ndichigeza, ndichidini ndichimugezera. Pamwe pachona nivo ndichimboshandisawo hembe dzake, ndichidini ndichingoita sekudero, ndichiti zviite. Ndadero ndakagara nhumbu ikati 3, 4, 5 months munhu zero ana kuuya. Ndava mumwedzi wechi6 ndopa akatanga kunditsvaga achindifonera, uripi, hachichichi. Apa inda ndava
kutorenta imba yangu, ndava kutogara ndoga, ndakutosvitirawo zvinhu zvangu, ndakutoitawo life yangu. Ndobva nditsvaga murume uya ndikamuregerera, akadzoka tikauya tikagara. Saka tagara kudero ndichinda kubasa ndine mari yangu yandaisevha ndichichengeta, ndichiti sezvo ndiri munhu ane nhumbu akazvitakura, ndaida kuzotengawo preparation yangu, plus ndichitira kuti in case ndikaita any emergency ndinenge ndine mariwo ndinenge ndine mariwo paside. Ndandadova nemari yangu yanga yadova about kuzvi 8,000 yandava ndakachengeta, ndichitira kuti kana ndikakavha maexpenses angu after labor ne4 months dzandichange ndakagara ndisingaendi kubasa, ndichirera mwana, ndinge ndichikwanisa kuita sei, kuzvichengeta. Murume uya andinyengerera, adzoka, tagara 36-7 months, aba mari yangu yose yandandakasefa, ndobva atiza ndokuenda, ndobva ndasara ndiri pazero, ndisina kana chekubata. Mukomanashi ndakabatiwa nemweya usina kunaka. Zvandakaita ndakabva ndaenda pasocial media ndikagugula ma-abortion clinics. Ndagugula ma-abortion clinics ndikabva ndapiwa mapirisi nemanigerians, zvimakliniki zvemanigerians. Ndichibva ndaenda ikoko ndobva ndanomwisiwa mapirisi, ndikanziko zvichabuda zvoga. Ndakadzokera kumba, ndikanogara kumba, ndikatanga kurwadziwa, ndichinzwa kuti muviri wangu uri kurwadza, mimba yandokutanga kurwadza. Saka nhumbu yapa yakatanga kurwadza, ndakabva ndangotanga kufamba ndichingotora woko, ndichifamba ndichitora woko ndichienda. Ndobva ndasvika pane zvimwe zvimunda, so ndobva ndanogara ipapo. Nhumbu ikagwadza kusvika nguva dzekumausiku. Ndakangogara ndiri ndoga kumba, handina kuswerako. Vanhu vekumba vakatoswera vasingatombozivi chero kuti ndiripi, vepamba pandinolodya. Ndakaswera kuzviminda ikoko, zuva rikadoka, dzava kuma12 pakati peusiku. Ndobva ndakanzwa kuti zvino ndava muleba. Apa ndandisina kana mapedzi kana chii zvekushandisa. Ndobva ndakanzwa kuti ndamuleba paya, ndobva ndangovata pasi nemanhede, ndobva ndatogomera. Mwana wangu ndobva abuda, akatobuda ari mupenyu achitochema. Ndakaita zvimwe zvivindi zvandisingazivi kuti ndakazviwanepi. Ndakachera gomba nemavoko, ndikaona kuti pasi pandandabata panga pakaoma. Ndikatsvaga danda ndikatanga kuchera. Ndaita zvazvokuti ndairovarova danda so nedombo, ndichichera ndichitonongora pasi kusvika paita chikomba chakati dzikei. Mweya wangu wakagwadza kuti ndibate mwana wandandasvara ndimudzipi. Mwoyo wangu wakaramba. Ndichibva ndatora mwana uya ndobva ndaisa mugomba ari mupenyu, ndobva ndamufuchira mwana uya. Saka akangoramba achingochema. Ndakamufuchira kutoita dutu remavhu, kutsindira chaiko zvokusvika pakuti ndandisingachatomunzwi mwana uya kuchema. Saka inini revakuru harina kubuda, rakabva rarambira mukati. Apa ndaiva ndiri ndoga, ndakuvawo zvinoti handichakwanisi. Ndikambozama kupusha zvikaramba, ndikambozama kupinza ruoko kuzasi, ndakatadza kuzvisvikira, ndikagara. Saka chevakuru chikabva chatanga kufuta chiri mukati momo, because tudza dzava kutochaya, chichifuta chiri mukati momo, kusvika ndatozongoita zvivindi. Ndikatora dombo ndikadzosera dombo rangu mukati, ndikazvigadzika dombo riya, ndikatanga kuzvidzvanya nedombo riya. Ndobva chakangozoti bvuju, ndobva chabuda chavakuru chiya. Ndobva ndangochifutsira. Apa ndanga ndisisina simba manje, because simba rangu ranga ranyanya kuperera
pakugwa nekupusha chevakuru. Apa ndandapindwa nechando because kwanga kwatova pakati peusiku. Zvadero ndakabva ndasumuka paya ndikatanga kunanaira ndichifamba ndichidzokera kupi, ndichidzokera kumba. Ndakasvika kumba kuya ndikasvika ndikageza, vanhu vasati vamuka zvekuaraund kuma 4:45 ndikageza, ndikapedza ndikafonera uber ikauya, ndobva ndabuda pamba ndikamboenda kumba kwefriend yangu ndikanoita about mwedzi ndiri koko, vanhu vepamba vasingazivi kuti ndiripi. Pandakazodzoka paya ndikatodzoka handichitochema nchiratidza kusuwa, zvikanzi koko indava chii chakaitika. Ndikatovaudza ndikati ndakaita miscarriage, ndakazvara mwana akafa chii. Ndobva tagara takagara 2 days. Ndobva patotanga kutobuda makuhwa rumors rekuda kuti kune mwana akafukunukwa kuzvimunda zviri kokoko, kune munhu akazvara mwana akadini akarasha. Saka mwana iyeye akangoonekwa ava kudliwa nembwa. Ndikatoziva kuti chii mwana wangu, but hapana munhu wandakamboudza kana munhu wandakamboratidzira. But manje ike zvino ndiri munhu wekuti I'm now living with regrets. Vision yemwana wangu wandakazvara ne7 months akakwana, zvose zviripo, akatochema, haisi kubuda mupfungwa dzangu. Ndinongoti even chero ndakagara, chero ndiri paipa ndinenge ndiri, ndogona kutongonzwa mwana anenge achichema. Chero ndakarara ndinenge ndichingorota zvandakaita, the way yandakabvisa nayo mwana wangu. Apa zvadero ndakazogara ndikamboshanda ndikausangana futi neumwe murume akanditi atigarisane. Ndikati alright, hazvina kuipa. Murume uya ndobva ati ini ndakuda kukuroora, saka ndiri kuda kuti ndishande ndiunganidze mari ndigoindisa kumusha kwenyu. Ndikati hapana kuipa, murume wangu ndokushanda ndokuunganidza mari ndokuindisa kumba kwedu. Hapanoipa kuita mwana haachadi izvezvi, mwana waramba. Tichibva taenda kwadokta vakanoti ndakatokuvara chibereko nematubes angu, zvekutoti handichatokwanisa kuti ndiite sei ndizvare mwana. Hamene kuda mapirisi aya akanondi affecta kana kuti ndakaita overdose, handizivi. Saka I'm regretting isingaiti apa kuti murume wangu ndimuudzi kuti ndozviripo, ndowa kuti handingataure because ndinotya kurambwa. 2, munhu akatoendesa mari yake kumba kwedu. Saka ndatova desperate mukomana acho. Ndandichikumbira kuti kana maposta nyaya yangu mugondiudza ndigotevera mucomment section. I really need help kubva kumacousins because pandimire pakaoma, singaiti pandimire pakaoma. Mwana wangu ari kundimukira, ndiri kuda kuzama kuita umwe mwana, zviri kuramba. Kune vechivanhu ndikafamba kana kuti kumaprofita ndikafamba, vanondiudza kuti ndinofanirwa kutanga ndataura zvakaitika pamimba yekutanga kudzinza rive mwana uyu. Apa baba vake takatoparadzana, handichatombozivi kuti varipi kana kuti vakafamba sei, handisisina idea. Kuti nditsvake vekudzinza kwavo handikuzivi because tatisati tamboenda kumusha, tatichakagarisana. Apa ingotaura chiti kumusha kwavo kubhinga, handitonyatsokuziva kuti kubhinga kwacho ndepapi. Saka kuchivanhu nekumaprofita vari kuti ndikafamba ndikawana dzinza remwana iyeye ndikanotaura zvakaitika, ndinokwanisa kusunungugwa, uye ivo vedzinza ravo vane chivanhu chavo chavachaita kuti mwana wavo azorore. Kana mweya wake wazorora, ini ndochisunungugwa, ndochikwanisa kuita move on neupenyu, kuita umwe mwana nekurarama upenyu at peace. But manje handizivi kuti dzinza remwana uyu ndoriwana kupi. Kana maposta nyaya yangu mundiudze, ndichateverera mucomment section.
Vedare ndo nyaya yatakatumirwa navahanzvadzi vedu, nyaya inonzwisa tsitsi chaizvo. Tongaitinzwe Zimbabwe. Tosangana zvekare mune zvimwe zvirongwa zvinotevera.